Hello muri Zimbabwe, salibonani ibizo lami nguDJ Spark Zimbabwe. Ndiri pa chivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chisina ma side effects toita ngwavhiridzo netsvakirudzo. Patinongwavha nyaya dzakasiyana-siyana dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Sekuti takamboita kuti tiri munguva yeEaster inova nguva yatiri kurangarira Jesu Kristu kutifira kwakaita pachipiyaniso kana kutifira kwakatiita pamuchinjikwa. Saka nhasi tikupemberera kumuka kwaJesu Kristu. Ndobva ndati no rege ndimboendawo kuchechi kwaProfeti kuda kwashe Jose vatiri kunzwawo nemukurumbira kuti vari kubatsira vanhu kuburikidza naMwari. Ivo havazvidi zvekuti ndo vari kubatsira vanhu vanonzi Jesu Kristu ari kuvashandisa kubatsira vanhu, ndozvavanotenda. Saka ndiriko kuno nhasi handisabva mandinawo ndikunzwawo matestimoni ezvikuitirwa vanhu naMwari kuchechi kuno. Saka panapa ndiramba mandinawo gende wakokodza muchirongwa makati zvenyamai makadiwa aiwa ini ndinofara amai muri Zimbabwe kada kuzoti munoitwa wani zvinogara kupi? Mune ndoitwa Agnes Musani unogara umabvu. Right. Amai dambudziko renyanga ririwo? Dambudziko rangu rakatanga 2017. Ndakatanga kungonzwa pari pablood pachirwadza. Ndobva ndangotanga kurasa mvura padiki 5 minutes dzakawandisa ndienda tonzwa but yaibuda iri shoma zvekuti ndanga ndisingakwanisi kufamba rwendo. Ndaitoita zvekumonera Zambia zvekungoti ndichitofamba inenge ichitongobuda. Saka ndisachatokwanisi kuenda nokuti ndinotoita mufambo. Ndakaita 2 months zvichidaro kubva yatotanga kutobuda weti raRopa. Ndaigona kuzaza 5 liters one night kana 5 liters nehalf one night kusvika pandaigara yeRopa. Ndakangoita 2 months ndo pandaita weti but yaibuda yakaita kunge yellow yekuti ukaiti kabhaketi kaunenge uchishandisa kaya ukakageza kaikora kunge derere but rakakoresesa. Saka kubva ipapo 2017 ndanga ndakungoita weti yeRopa. Ndikaenda kuchipatara, ndikaenda muchiwani, ndikaenda mumapostori kusvika kuparire nyatwa muna December ndo pandakanga ndazonzi toda kukopa tatotora nyama yemubhladha because chiro chitatesa zvose tiri kuzvishaya. But chaindinetsa ndechekuti kubva kurwara kwangu kwese ikoko ndaiti ndikarara ndikarota dzimwe hopi ndinokanganwa but dzekurota ndiine munhurume ndaidziziva nemonemo ndaigona kutochinjanisa kana kuti vanhurume 3 kana kuti vamwe kusha kwedu wakatofa. Dzekuti ndichimuka ndainyatsotonzwa ndega kuti panapa pane zvanga zviri kuitika. Saka zvakaramba zvichindinetsa kuchiwanhu zvichinzi mune mudzimu, kumapostori kwacho uchinzi une mudzimu, pamwe uchinzi une chikwambo, ushandiswa nechikwambo unongozivawo mukufamba. Kusvika December last year ndo pandaifanirwa kunopareta kuti nditorwe kanyama mublood. Ndo pataenda kuparire nyatwa. Mari dzacho dzakataurwa manje dzakawanda. Ndo pandangoti ndaneta kana ndichifa regedze ndichingofa. Saka December, January, February pamwe gogo ndobva nditi mwanangu adi kuti timboenda tese kuchechi kuri kuenda wana wangu kumafoti. Ndikati gogo manje ndakana mari ona ndakagara ndikutochengetwa unokumbira futi vana mari yekuti ndikuda mari yekuenda zvikanzi aiwa ndinokupa inini mari yebhasi. Ndokubva wandikwidza pandau yakuno first day. Prophet first day wakangondinamatira wabva wati it is done. Anongoti saka pasina kana zvawambotaura. Ndobva ndadzoka kumba. Ndobva ndati pamwe ndikabhuka 1-on-1 pamwe ndogona kubatsirika. Ndobva ndabhuka 1-on-1 yebva yawanda vanhu vaibatsirwa vainge vakutouya. Patangopinda takazongopinda takangowanda wakungoita zvekuti namatira mususu usina kutaura problem yako. Ndobva tadzokera. Ngekuti ndikakudzai kuti pandakauya ipapo ndanga ndisina kuita zvandakaita zvinezvi. Ndanga ndakapera, ndanga ndakutori 45 kg. Miri unoyu ndangohila ndofunga ndongoti 2 weeks. Ndokubva tauya kuno
uine holy communion batasvika batadya chidyo bandadzokera kumba. Ndadzokera kumba vananzwa usiku iyo ndakarara because ndanga ndisingarari nenge 2 minutes ndamuka 2 minutes musiku iyo ndakarara ndakaziva kuti makuseni ndoti ne mwana wangu tabeta zvanasi zvinoshamisa ndakarara manheru kana umbomuka unoita weti ndachita makuseni kana shuwa here mama ndikati pandatarisa weti yanga ichingori blood ndokubva taswera patapedza 2 days pandatoona ndakutoita weti iri clear mangwana acho yatochena kubva ndaita 4 days. Mumwe mukadzi mumwe murume ndobva atouya zvikanzi imama hamusi kuda basa here ndokubva pfungwa dzangu dzati zvino ndikaenda kubasa ne problem yangu ndikati apati problem yaperi handifanira kuchiitarisa problem ndikati ndikurida zvikanzi kuno pari pari kutodiwa munhu izvezvi ndobva ndati alright zvikanzi handei ndinokuratidzai munotaura nawo ndobva ndataura nawo mai vavo taurawo mari yavo iri pasi ndikati handikwanisa hangu handikwanisi ndakazoudza agent ndikati ini handisi kuikwanisa mari yavo pana iwo ndakangoti alright ndinouya mangwana aya amai vayo vakatodhiraivha bva wauya kumba bva wasvika unonditsvaka bva wandishaya bva wadzoka futi nemota zvikanzi imimi ko makaregererei kuzodzoka ndibva ndangoti kuti aine problem so zvikanzi aiwa dai makataura ndikati inga ndakataura mukaramba zvikanzi aiwa inini ndakutokupei iri 150 ndakupei iri 150 baba wangu anditi $80 ndakupei iri 150 ndakufarirei zvisingaiti ndobva ndatoenda kubasa ndaenda kubasa kwekwe ndiri kutsvaira 2 rooms hakutorina basa ndiri kutsvaira 2 rooms nekusara netwana 2 hapatorina kana basa kuswera ndakagara nekudya kungonzwa firiji ndiyoyi ndopaunoona ukuru hwaMwari izvi kuti funga kubva 2017 kusvika zvino ndakangogara ndichichengetwa. Zvakaitika rini zvese izvi kubatsirwa kwenyu pane 2 weeks ndongoti 1 week hapana 2 weeks saka kubva ipo apa hapana dambudziko rekumbo hapana kana dambudziko ipapa ndatopindawo mutoileti makuseni ndichibva kumba nanhasi handisati ndatopinda mutoileti saka ndinongoti hangu kune variko kumba uko kudzimba ukoka pano pana Mwari mukuru pana Mwari anotyisa anoita zvinhu ndakafamba kudzin'anga ndikafamba kupi kusvika vaindibatsira vacho vakapedzisira vasachandibatsiri because mari dzapera uchinzi kuchipatara uchinzi kupi pakusonzi uda kuoparisa utoro rwakanyama apa ndakanzwa kutya ndikati ndike ndichingosiyana nazvo izvi Mwari wanga wachiziva zvokuti ndakuda kuvhura nzira kuti uchipona. Vanhu vakataura zvina kumira zvakanaka kwararokwa Agnes anongogona munoziva zvazvinoita kuti hama pakadaro dzinokusuduruka. Handina hama yekuti yakambokwira bhazi ichiti kuya kunondoona hanzvadzi yangu chaiyo yakabva yaenda last year akandoona last year kusvika izvozvi hanzvadzi yangu tiri 3 chetomba medu ndini musikana 1 but wese iwawa hapana akakwanisa kuonondora ndakamira newana wangu chete hapana kana hama yekuti yakambotiwo neni hapana. Saka ndongoda kutenda Mwari nezvandakaitirwa hangu paVictorious. Izvi tinotenda kuti ndikuti shoko rinotaura kuti zvine zvakaitirwa zvinoitwa kuti simba raMwari rionekwe. Saka tinongotenda kuti zvaitwa kuti simba raMwari rese mugopupura kuti Mwari variko Mwari vanoita zvinoshamisa. Ndava kutendai amai nenguva yenyu yamasheya nemhuri yeZimbabwe. Because ndinotenda kuti testimony yenyu yamaudzawo mhuri yeZimbabwe ichachinja. Mumwe munhu angakuruza hope, mumwe munhu angakuti no ini ndaga ndichife zvangu. Saka kana muchiuyawo imimi muchisununguka kutaurawo zvamakaitirwa naMwari tinongoti zita raMwari ngaritese ngarikudzwe uyezve ngazviita kuti vamwe vanhu vakuneta neupenyu wakwanise kuita sei kuwana simba vachipusha neupenyu. Ndava kutendai amai Mwari vakuitire zvakanaka. Tinotenda. Muri Zimbabwe ndinofunga muri kuzvinzwa zviri kuitirwa vanhu naMwari kuburikidza nemuranda wake Prophet kuda kwashe Jose. Vanhu vari kubatsirwa kunoku, vanhu vari kuponeswa. Saka thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Ndichisvika kuno kunanzwa kuti kune conference iri kuitwa next week
panapa saka uri kuona this coming weekend should be weekend yoende 15-16 16 kune big Sunday next week saka uyaiwo kana paine mune dambudziko raminaro mubatsirwe musangane nemunhu waMwari. Thanks for watching, thanks for supporting Zero Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Ada kutenda vanokuitira zvakanaka makamajekere uri communion tenda henyu muno zakutendai zvisingaite tinoita maprogram akadai kuti abatsirewo vamwe vanhu vachiona vasingazivi.